Everyone in Zimbabwe is aware of the looming tension between Hakainde Hichilema and the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency E.D. Mnangagwa. Panapa pane nhoo yandauya nayo yatoona kuti aiwa maactivists emunyika yeZambia vari kuedza vachiti aiwa mutungamiri wavo Hakainde Hichilema ngaasinabe Snub ngari kuattenda the upcoming SADC Summit. Sana mina musho munhau yabuditsa wachiiswa patable muzara nhasi ndobva wasubscribe like watina on the bell like tipinda pa the most famous activist anonzi Joseph Kalimbwe anoenda peni pakonyera chiti other countries have booked hotels and shuttles in Harare, but ZANU-PF are reportedly upset that Zambia seems to have yet pay hostels in transport for the SADC Summit this week. They don't know if Zambia is coming or not. They are in the dark. Here goes strategic ambiguity Baloi. Patona ma different responses anoresponda nawo nekuzambia vanhu vekuzimbabwe pamusoro pedhis post yekuti aiwa the Republic of Zimbabwe haizi sure kuti Hakainde Hichilema achauya here kana kuti acharegera nekuda kwetension iripo nhau aiwa dzekunetsana kana dzekukandirana mashoko vachirwa kana pari pasocial media kana kunoripoterana kune mabig brother countries. Panapa toona vamwe vanopinda vachiti if Hakainde Hichilema knows what's good for him, he should not dare even think of coming to Zimbabwe because everything for Zambia will be bugged, especially for him. He will go the Mwanawaza way. ZANU-PF is seeing its useless SADC show as an opportunity to eliminate him. They are indeed Baloi. Vamwana achipindura vachiti Zambia is obviously coming. We all know they are coming. Mwanopinda achiti he must not attend. Mwana achiti why would they be upset? It's clear now that there is no good relationship. Satikuona kuti vanhu vari sure kuti relationship pati mutungamiri wenyika yeZimbabwe nemutungamiri wenyika yeZambia aiwa patwa netension yakanyanyisa ndoda kwokuti vava kutozivana. Tichiona nemapost nyangwe nepost yakandwa naHakainde Hichilema nemwe post yakakandwa naMr Mavetera wemunyika yeZimbabwe unyazo kuona kuti something is fish. Pane zvinhu zviri kutranspire pakati pemaleaders awa. Zvotudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko awa. Ndinai kumene section medu musangano subscribe like pamwe chete notina on the bell icon.